Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Olinder Chapel reverses funds raised for Shema TV. Olinder anonyadzisa ende anopenga adzosera mari dzeShema TV dzakabiswa neGoFundMe yaiva akavhura. Hatisi kuramba ndiye yaiva akaivhura. Olinder Chapel has announced that she will be returning the funds she successfully raised from Shema TV charity organization. The amount raised was total of 8,557 euros, which Chapel had gathered through a GoFundMe campaign. Azvitaura paFacebook akati ndakudzosera mari idzi zvashambisa vanhu vakadedzera kuti ungadzidzosere. Why uchidzidzosera? Because imari dzatopinda kudhara dzanga chingofanirwa kuti ongodzi sendera Shema TV iyari kwake kunze kwenyika. Shema TV otora mari, asi zviri kunzi nekuti Shema TV akaramba kuyitiswa. Saka Olinder nemunongomuziya anofarira kutrend, anofarira zvinhu. Asi vazukuru vambuya nehanda vataura zvakawanda vakati nyange ukaita sei Shema TV newe hamuna kufanana. Shema TV mukadzi chaiye, it's a wife material, kwete iwe unotadza kugara nemurume one. Vanhu vatsamwa vakadedzera kuti iwe uri satani chaiye nekuti Shema akaramba kuitiswa newe. As you all know, Shema TV guys is pushing so hard. Ari kumusha, anosupporta vanhu, anovakira vanhu. She is doing a lot, unlike Olinder Chapel ngoswera achingopepereka achingotaurisa pa social media. Munomuziya mega anoita ngemurume waTitan, iye ari mukadzi. Saka vanhu varwadziwa vadedzera kuti iwe uri satani. Why would you reverse mafunds aShema TV? Iye Olinder adedzera kuti hey, I'm sorry guys, mari dzenyu ndadzidzosera kumashure. Ndoni yanga tawa nayo guys. Please don't jump our heads. Thank you so much. It means a lot zvese zvamuri kutiitira.